Ndara kuzota ndara sokujekesera. Pana mwana anoramba musazo batenda kwasa kujekesera kuti ungane chikuitawo ere pamwana uyu. Ndosandataura kuti hamuna kukwana. Andataura kuti makakwana here. Maiti. Andataura kuti makakwana here panapa. Mukati yakakwana. Asi ndirichiona inini hamuna kukwana. Ani mukuzvinzwa. Hamuna kukwana. Uyai padare pano makakwana. Tozoita profesi yacho ndonyatso kunongedzera kuti iwe. Ani mazvinzwa. Ndinonyatso kunongedzera kuti iwe. Maiti. Pane pandaida kubvunza pamusoro chiremba pandaida kubvunza. Pane takambobata futi pano kuti ndiyo ere mhepo iyoyo iri kuuya apa kana kuti yaimweni pane iripo yakambobatiwa irikusara paiti. Saka handisi kuti ndiyo ere chiri apa kana Silver Maiti Rita. Chandiri kuda kukutaurira nhai ndechekuti mune mhepo yamakabata ndatotaura ndakuudza kuti munoiziva. Ani mazvinzwa ndati munoiziva. Asi zvinozondoita nevamwe vakaromba zvondobatana nemhepo ipi iyoyo. Ani mazvinzwa. Asi mhepo iyoyo ikabviswa pamwana apa ikabuda ikataura mukaenda kundoiripa sedzinza kana kuti semhuri. Ani mazvinzwa. Zvikadarika izvozvo. Ani mazvinzwa. Wakaromba ndataura kuti kana aripo ndinomunongedzera kuti iwe. Mazvinzwa. kuti mhepo isusu yataindobata isusu yanga isiri mudzinza ngemukadzi wakauya kurowa mumuzi mwedu wozi ndaende kumbatso kwake wozodzoka woenda kogara kumwana kube zviro zvaiva zvinogadziriswa. Saka handizivi kuti ndiye here kana kuti yaimweni iri apa. Maiti Silver Rita. Ndati dzimai rakaroorwa mukati munoti dzimai rakaroorwa mukati memusha wenyu rikazoenda kumusha kwako. Kuzotoka mwana wogara kumwana saka handizivi kuti ndiye mhepo here yakadzoka apa kana kuti pane imweni kuti nyaya yemukadzi hazi kupedza wose watorwa nemwana uya wogara otorwa nemwana meni uya wogara kubewa mune mhepo yababa yake yakabatwa pane mwana uyu yababa yake kwaakabarwa inobatwa pamwana kube mwana wanga wakepa mwana andinoda kuti ndikutaurire ndataura kuti hamuna kuya makakwana nemazvinzwa mati pane mhepo yekuti inobatwa yemukadzi akamboenda kumusha kwake aenda kumusha kwake akazotorwa nemwana wake kuti chiuya mugare maimuzvare muruneswa kude uyu pane uyu azvikuti ndokuchinatso kuti pamwe yamweni mai vavo vanenda ane mazvinzwa vakatotorwa nemwana wavo kudzoswa kuzogara mumusha mazvinzwa havana mhepo yavainayo nekuti havana chavakakanganiswa nemazvinzwa vakangoenda kumusha kwavo vachizondotorwa nemwana wavo chiya mugare ane mazvinzwa ehe imimi vari mumusha maiti mai ava vana kunaka vakashata vachizondotorwa nemwana wavo. Saka nhasi imimi ndivo vamunenge muchingoti zvavaruya ndivo vakashata inadione nemwana wacho wenawo wakaenda kutora maiti ada kuziva kuti pamhepo iyoyo hapanawo here pakati papapo wakaenda kutora maiti pasi nyaya yamuri kutaura ndeyekufungirana kuti mai vakamboshata vazotorwa nemwana wavadzoka ndo vari kutiroya ndo zvamunofunga imini zviri kurwarisa mwana uyu havasi mai vakaenda kumusha kwavo vakazotorwa futi nemwana wavo kuti vagare mumusha menyu futi vachengetwa nemwana wavo. Asi pane nyaya igere mazvinzwa yamunovandirana imimi mudzinza renyu igere pamwana uyu iri kutambudza mwana uyu muri kuzvinzwa. Muruzvinzwa ndataura ndi kuti pane akaenda akandoromba ane makwenzi akandotora asi achireverera nemwana uyu kwete amai vakaenda kumusha kwavo vakadzoka vadzoswa nemwana wavo kuti mai chiya tigare. Handina kuona varivo vari kubaya mwana uyu vane manzo nezvimwe zvokubvunza ndinoda kutobvunza kuno akanditi mwasvika mundibvunziro uzange zvangu uyu pane paenda ende kususpecta oni wasara usikai kudaro eiti anzi pane zvawakandisa nevhise zviri pandini saka ndaida kuzwa kuti panasi kuchena nemunhuwo uye usiri kwekudare naye kozi vari mwasvika mundibvunziro ini kuti pane chikuitawo ene pamwana unotumwa zvokundodziwe ndondibvunzira iye aregewo mabvunzo akati wakakwana here pane vamwe vanokutuma isingaoni
vai zvinhu zvematare ka unotituma uende mururama kwekudai chizwai petiri nyaya dzematare muchidzifambira idzi muri ana baba asi munenge muri vadiki wani musingazivi mafambisirwo ezvinoitwa zvinogarwa pasi mofuma dumba vana mosunga kana vanhu vaiti vamwe vachitosunga vaihaya mota mobuda bhozi vanhu vanosara kazhinji zhinji ndo vanhu vane nyaya. Ukaona munhu anosunga kuti ndiri kuenda kun'anga, ndiri kuenda kudare, ndiri kuenda kudai, vashoma vanenge vaine nyaya. Ukazwa anoti kubasa kwedu hakutomboiti, yowe chechi yedu haitombodai, yowe takazodai, vanhu ivava ndo vanenge vaine nyaya kazhinji. Saka panenge pachida kuti parongwe mamodalities ekuti muronge kuti muwake out kuti muuye. Makambozwa nyaya dzinonzi vana vakatema baba neneu. Baba waramba kuenda kun'anga kana kudai. Kana kuzimai vakatotemwa nevana waramba kuenda kudare kana kun'anga. Ndidzo nyaya dzacho idzi. Mukoma munin'ina wakazotema mukoma nedemo. Mukoma waramba kuenda kudare kana kun'anga. Ndo pavari kudzokera mbuya kuti mimi tine nyaya yakamboitika munomu yaanhu akauya achiti tiri ana baba ana mwana tikati dzokerai mouya makakwana tikaputika munomu nyaya yese ikati bvu. Koti rumu inei yanga yakazara nefamily 1. Anhu anga ari muno mudare munomu maona aya yanga iri family 1. Tikaibvudzunura tikavaskirina tikashortlista varoi vakauya pa5 tikaita further shortlisting vakauya pa3 pakazobuda chibaba cho1 zvinhu zvikabva zvabuda munomu zvese mangwanda icho zvikapiswa panza nanhasi andiwawo hatizivi kuti vari zvakapera. Munoda kuuya akoma naye ari kuti pane mukoma wavo ndimukoma Jobe ndiani ndimukoma Jobe haasi kunyanya uri kundoita zvokuti sunda kudai kuti tiende ndiye mukoma mukuru saka uri kuti sunda haasi kugutsikana nawo ndiye apeno chingowabatsira iwe ndo saka ndakubvunzai vana hamuna kuuya makakwana ane mari nokuti ndaona kuti makashoti. Pane vamwe vanotozati mauya asi vahadi kuuya ani mozvinzwa. Saka imi muri kutamba bhora risina mweya save mind ani muzvinzwa. Bhora ramuri kutamba harina mweya. Uyai makakwana. Kana mauya makakwana totonongedza kuti imi hatina nguva yekuswera tichitenderera kana kupedza nguva munomudare. Totokuudzai kuti imimi mune zvamakabata zvakati makaenda pakati nepakati ani muzvinzwa. Saka driver kuti muwe makakwana. imwe statement yataurwa futi maizwa here. Musabata muri vana vadanzai madzodzi. Munoramba muchibvunza anza dzadini topedzei makasota ende zvamakasota wakasota wacho munhu mudiki akadini akabata matoni anza muchadini mudobvunza Mimi mashoko ari kungondibayawo pakati pemwoyo. Handiti baba vangu paangasati ashayika akasiya ataura achiti iwewe ndinokuchengeta mwana wangu. Pavakati kwanzi mwana wangu ndinokuchengeta painofa ndanga ndisingazivi kuti vanotaura kuti kudini. Ndikati baba kuchengeta kokuti kudini akati uchazozviona. Vatete kuti munun'una wawo ochosiya ataura achiti ochose ati mwana wangu ndikuona kuti matambudziko auri kuita ndichakuchengeta pendinofa. Ngati mwana anonge atete akati ndichakuchengeta. Saka manje apa pesa apa ndinondoita dambudziko rekungokarara asi hama dziri kunditi unopenga haana kukwana namukoma vangu vanonditi haana kukwana unopenga vachireketa kuna vanhu. Saka zviro zvinondirwadza maningi ndichiti vanoda kumuka mudzimu ngavaende komuka mudzimu zvobva zviri pandiri kuti anodzima anouda. Nanditozviri ndoda kuita mucheni ndigara pamusha pangu.
pamusoro vana baba vacho matitisi vana baba ani mukuzvenza ndataura kuti pane munhu akatofamba zviri kuitika pamwana uyu ani mukuzvenza zvese anotozviziva. Imimi chamusiri kuda ndichokuti mukati medzinza renyu mubude munhu anobudisa chokwadi, murambe muchingova murima. Hamudi munhu anosvikirwa kana kuti anobudisa mamwe mashoko mukati medzinza. Munongoda kuti zvese tingogara tiri murima zvatinoita zvisaonekwa. Hamudi chibani mumba menyu muguta renyu. Ani mazvinzwa ka uyu anozikanwa uyu kuti anogona kusvikirwa nemudzimu. Ani mazvinzwa ka mudzimu uya ofushinyura zvinhu zvese zviri mumusha imani. Vanhu vache ivavo ndio vanhu vacho vamunosiya kuuya navo. Amen. Mari inotewa vanoti pane mari inotewa. Handiti kamunun'una wangu akateerwa mari, ateerwa mari mukwasha wako yani mari auya nemari ini ndichobhuya nditoti aiwa mari ngaibatwe nevatete, mari yakapwanywa ishe mukoma achiti ini ndini baba indondoka izvo kurwara kweshe kwendikobudikidza ndamudzi oti iwewe usagwinyisira kubatikira mari kuti mari yakaaikakuroorwa kwemwana makagara here mukataura baba kuti mwana aroorwa mwana akamwamberera hanzi zvakesari pakesari tere ndinonamata asi kana chikaranga changu handisivi. Amen. Ani mozvinzwa akataurira ndiani yobva mazo mari yacho bva manzi ipuwani anamukoma angu ari juni atiti batai mari pasina 2 days mwana wakaenda kuuya kuti atete ndimuparadza ndipei mari ndidini ndakaenda konyarara ndotofonera bheki kuna ana mukoma kuti mwana wati ndode mari mwainotofonera kuna bamudoko aya kuti ndipei mari. Saka inini ngekutya kuti ndakati mukoma utoti atete torai mari yemuntu ngemukunda wake asi ndino mwamupa mari yeti achingoti yorora mukadzi wake saka idaiti gaimbobatirwa taide kutorora mukadzi wake mukadzi wake hakuna mari saka takazotomupa mari yakazotombera yanga iri mari yanga iri 9,000 yakatewa 29,000 mukwasha wako yana 29,000 asi Amen. Ndiye wacho akateerwa. Saka minga mada imba yake iriwe kana musingafanisi zvinhu zvakanaka ingaita chinyaya here angachembera muimba here mwana uyu ndima akamubara here makomana mwana uyu ngowa mubaba iye mwana mukoma mukoma wacho ari saka sei musingafanisi zvinhu zvakanaka muchizomhanya imi ndimakatora mari nguva dzedu muri kuona zvidzaita dzaiti chataita panapa taita zvinhu zvekuti mauya pano kekutanga makanzwa muri kwamaa muri kuti nyaya inii mukaenda kwachifani maona nyaya dzataita kubva kuseri tinoshanda nyaya tichipedza tichishanda nyaya ichidini iyo iyenyi tinoipedza chiendai munobatana semhuri muronganai mogara pasi mouya tinozviita zvese zvamunenge muchida zvobuda zvobatsira hanzvadzi yenyu mwana mukunda wenyu zvinhu zviite zvakanaka. Ndati mukunda wenyu ane problem imi mutete mune problem uyo akadyirwa mari yacho ane problem ava baba vakadyiwawo mari ndi baba here akadyiwawo mari avo vatoriwo nedambudziko
zvinhu zvenyu zvikagadzirwa izvozvizvo zvinokuvhurikirai mese. Iyo murume wakwaruka muri kugara zvakanaka. tongopota hedu teigara zvakanaka, pamweni pacho unototama kutoti tinongoshandana 8 ndataura mugari mese vade sometimes tinogara zvakanaka, sometimes tinongoti chinguva shoma pasina chinguva tatovhiringana, pasina nechakashata tinongamba kukaruka tatovhiringana, totoshaya kuti chii chinongaiye. mhepo inotenderera, mhepo inobata dzinza, but yabata dzinza ine matargets einozonanganidza hayo, asi dzinza rese mune makatodi makabatwa. Zvinhu izvozvo uyo akasununguka uzvo mese matosununguka. Manzwa svikiro zverinoita shai mamuri muno abatwa apa musikana ari kurwara mamona mhepo yacho chakamubata chataura kuti mwana iyeye ndindi naye ndindi akamubata. Ndaida kuti musvike pepasvika panapa titaurirane nyaya iyoyi, tibhadharane zvinhu zvangu. Ari kuita right, ndinomusiya, ndinomuita kuti aite right. Haana mushonga waaroda kupuhwa kana chii, ndindi akamubata bhozi mune dzungu. Hamusi kuda kuziya kuti ndechida kukuratidzai kuti ndiripo ende handisi kuti kufara. Ndo zvakaita mhepo iri ipapa. Munhu ari kukuratidzai kuti haasi kufara, pane zviri kuda kuti zvibhadhare, zvimunoda kuti muripe. Mhosva idzodzo dzese dzetirusangana nadzo dzakatoitwa nevakaita. Poita vanoteka advantage yekuziya type yemhosva, otoitora mhosva iyoyo kuishandisa zvinhu zvani zvake. Ndopazoenda kobuda mudoko oya ndamutaurira kuti chikwambo zvinoti zvidhoma zviya idhekodha chinoshanda apa. Uyo akachiona unochitora okonekita chomboisa zvake. Uya zvidhoma zvekunoenda kun'anga muchipihwa zvezvezve, hakuna zvidhoma zvinogara kun'anga. Hapana, zvidhoma zvinenge zvadzorwa. Zvidhoma zvishoma sitereki, but hazvigarike nazvo zvekudaro. Pana mwana ungoti akazvigaa kuti ishefu kambani. Wakambonzwa anonzi mashefu kambani, chidhoma ishefu kambani. Umwe anotonorana ukaona kuti chidhoma chimberi kwazo chichazviba obva achidzosera. N'anga yobva achitora yoisa pashefu kuzoti haa pana anouya chete. Zvidhoma zvamuri kunotora chidhoma chakanaka chiri kusenza zvakanaka, hamuchinhonge pan'anga. Ukaona uchisvika pan'anga ichiti ndine chidhoma chakadzoswa. Chidhoma, munhu une chidhoma chirupefoma haadzoziva. Makambozvitsvaga here zvidhoma manje? Hairi, ndakatombozvitsvaga ndasvika ichizi hapana chakatorwa zuro. Ukasvika chiripoka chinhu chabva kudzorwa, pane watotsva nacho obvatamdara iwo uchisvika kanzi iwe unofemerwa iyoyo. Chidhoma chinofanira kutsvagwa kuchakarongedzwa. Ukaona chinongotururwa pasherufu kubva wapihwa chasisati chatodzorerwa muchikwe unotitara nemhepo. Saka imimi chiendai munobatana, endai munoronga. Uyu mukomana azonzi Toni avachangamira ndo vaida kufasilitetwa netsamba iya yekuti maybe vabatsirwe nepolisi kunyaya yajobe. Andiwe yajobe haina mpurisa, jobe yempurisa ndeyekwanisa yonge yekwaThemba. aiwa inhasi iyi because iyo vangu ambonzi ava ngavaende pana Jobe semhuri vouya naye, but tazosachisuggesta kuti inini ndikaendayo ndikaona nini
uyu anjani uya uyu gungu ndoenda nagungu pana Jobe gungu mpurisa saka yone mwakutoenda kuJobe ana kutorwa semudheya because haatende kubuya kuno wachizorora kuno iye gungu manje vanogara mudhuze nemutuzi saka gungu mupurisa ndiye unotizototi Saturday iwewe okodhaya kuti aende komutora pamba pake handi anizve asi anaya kuno Sunday gunguwo unochienda neaya kuti sumuka tiende iri Sunday yatosande makuseni ototi aya otobatana nagungu kwakutosvika pamba panini paJobe kwakutouya kuno saka iyo ndo inini ndomusamona ndotaura futi onini gungu then gungu ndamutaurira kuti rona samoni iri ndaipa niJobe musi weSaturday kana Sunday makuseni oenda neanhu aya akuuya Jobe nemotika kuno handizve inini akomana muri kuti muri ana baba harizi zita itaito hakuna baba anopinda mumba achiti ndiri baba mumba munomu imi ndimi munotovati baba chinoita kuti movati baba rubaba hwaanoita ukasvika pamba unotonasa kuno ndo anonga babacho baba ane zvaanoita zvinoita kuti muti baba hapfeki t-shirt yakazi baba munotoona kuti uyu munhu uyu avo anenge vana uyu anenge muenzi baba vachoka ndeava usati wataura nani nawo pane unonzi ubaba unoitwa ndivana baba ndo hwamunoda kuti muite baba haaitirwe zvinhu kusvika kwekupedzisira baba anotoita zvinhu kuti zviite pane pamwe panoda kutoshandisa kubaba kuti ava vazoziva kuti ava hedu katinowati ndovana mukoma asi ndivanani ndivana baba vozi vanenge vaita zvoubaba itai zvoubaba hamungavhiringidzirwe dzinza rese nenyaya yemunhu wani hamusi kuda kumutonga hamusi kuda kumupumha hamusi kuda kumurowa hamusi kuda kumutuka muri kuda kugadzirisa zvinhu zvedzinza zvemumusha zviri kuda ndati koti inei irimo muconstitution its registered appointment yamambo inoitwa napresident do idzi munanga vakaappointa unoda kuti unoita nyaya dzipi wazviona kuti kune nyaya dzipi angadai akati aiwa endai kucommunity court necivil court customary court haina basa irimo muconstitution ine basa because kune nyaya dzakadaro dzine vanhu vakadii vakafanana naJobe anotozviziva president mwari unozviziva mukatarisa mubhaibheri madzimambo aitatwa naMwari ana Soromoni ana Dhavhidhi why mwari aitozviziva kuti kune vanhu vakadaro vanoda mambo wazona saka imimi munhu wenyu mukaronga mukatsveterana nenzira dzamaita anenge achida kuti asvike pana akangosvika tikamubata munomu chete pane wamamboona wabuda here muno munomu hamupinde munhu achibuda nazvo ndokudzimbabwe iko handisirini rumambo kunonga kuchitoshanda ipapa muri kuona nguva yatirosvika ini kubva kuseni hatina kuti hatina kubuda muno tichiitira inini kuti nyaya dzenyu vazhinji vatobuda muno dzavo dzimwe dzatodii yenyu yacho yatodii futi pangosara ndepekuti musi wa 16 panapa
samunhu kuri kuendeswa modai pamwe pacho muri kuona vandazotaura kuti enda unopfawa munharaunda enda unoita benzi iyeye wacho kuti pengai ngaakuitei benzi muri anopinda apa cheta muri kuona pamwe pacho hapadi fosi ka but pamwe pacho fosi iya inodiwa mune mangoona nemunhu wemurudzira nani naye nekuti zviro zvacho mhepo yakamira sei but at the end of the day toda family muno. Why are you exonerating yourself from the family? Unozvidzisire iyo inyaya yemhuri. Handisi kuita which handling, handisi kutsvaga uroyi baizvizvi tinoda kugadzirisa zvinhu zvemumusha iyo zii zviri kumboitika iwo. Unoziva kuti pana anozomurisa ozamatehwa anosungiswa mombe anovhiyiwa kwakusunga munhu kwakumisa muchikotyari kwakutinha mombe kuuya nemunhu zvikati aikasi aiyo usatinetsa kaiwe toda kuziva kuti chichi kumwe wacho munotosara munosvika kuti mwana wetiri kuenda uko hatiupedza hedu nguva ndini atoona kuti ndadii handitobese kurukurira mumusha munomu makambokudza mombe pane mombe isingadhibhi ikarekera kudhibha inoitwa sei kuikatiza inozwi kutiza kwekutobaya zve 2 days mombe munoiziya here inozodini next deep date dzinonzi dzimwe dzese ngadzimiri iye ndo inoda kutanga kudhibha iyi mwamwadzi dzenyu mwese siyayuko akomana 30 siyai mombe dzenyuko Bushman urunzvenga dhibhi uchapa dzimwe mombe magupu dzenyu tindira yuko ngatisose Bushman first dzimwe dzese dzozodii Bushman ngaasoswe Jobe ngaasoswe kusvikira mauya saka thank you very much. Inini ndinokurudzira stereki vanhu vane nyaya dzinonetsa vashuya kudai ngekuti zvinoita kuti musatemana musarovana musaitirana sei. Mamboona paita noizi tamboita dambudziko iri tinotaurirana tichipedza nyaya yotopera motogara zvakanaka. Alright, saka toonana musi wa 16 toenderera mberi nenyaya iyi.